Unozviona zvinenge zvichiitwa nevanhu vanenge vari mupawa, vana Mnangagwa netimu rake. Mangwana ndimi mairamba ZANU-PF iyoyi, muchaparadzirwa musha semaparadzirwo akaitwa misha yavanhu vakaramba ZANU-PF, vakaopoza ZANU-PF. Zviri kuitwa nhasi nana Mnangagwa, ende uvasvitse vanhu veZANU-PF vazvinzwe nyaya iyoyi, kuti imimi masoja, imimi mutsiwo munomutsa musoro, mutsiwo munokura musoro kuramba ZANU-PF. Munoitwa the same story, zviri kutochewa dzimba dzavanhu dzichiitwa, pamwe chete nehama dzenyu neshamwari, pamwe chete nemi vacho mapurisa namasoja. Muri kuregerera masiya iwo nevanhu veZANU-PF vanotora ZANU-PF kuita family member yavo, vanotora Zimbabwe, nyika yeZimbabwe, kuda kuiita garden, kuda kuiita bindu ravo. Nyika yeZimbabwe inyika yevanhu veZimbabwe. Nyika yeZimbabwe haisi garden kana kuti family yavo. Nyika yeZimbabwe iri belong to every Zimbabwean. Children, zvirema, mapofu, chinyi zvese, ane kodzero yekuisa muono wokutaura zvakaipa zvamuri kuita imi vanhu veZANU-PF. Masoja muchirega vanhu vachiita zvisingaiti, ende mukapandukirwa navanhu munoti why? Munosunga vanhu vanenge vapanduka kana kuti vasina kupanduka vachizvidhifenda pakuurayiwa kwavanenge vachiita. Munoti ngavasungwe, but vanoba vanouraya vanhu panguva ino yatiri hamuvasungi, hamuchiri kuvasunga. But munhu akadhifenda upenyu hwake against imi vanhu veZANU-PF, munoti washata, munoti wapanduka. Saka murungu womunenge muchiti apanduka anaye panyama yake ndiani? Saka muda ngoti munhu aurawa akanyarara, muda ngoti vanhu vaurawa vasingatauri, muda ngoti vanhu vaurawa vasingazvidhifendi. Muri mababa rudziko. ZANU-PF zvavanoita izvo hazvisizvo zvinodiwa navanhu. Zvinodiwa navanhu ndezvakataurwa naGezi. Ati munonzwa zvindotaura, mundisvitsire mashoko avo. Zvokuinda paimba paGezi vachindobvisa, vachiuraya, vachidini, vachifunga kuda kuuraya family yaGezi, hazvigadzirisi political crisis in Zimbabwe. Kufunga kuda kuuraya mhuri yaGezi. Gezi hasiye ega anosapota kuti Mnangagwa must go. Each and every citizens, chero maministers ari muparliament izvozvizvi, havangokuudzii kuti Mnangagwa must fall. Why? Because you fail. Mnangagwa akatadza kutungamirira nyika. Varume vari kumhanya nechinhu chinonzi ZANU-PF. Patakatarira hamuzivi kuti table icharamba yakamira the way it is, or you turn it around. The legs up, table down.
ende kupiwa pfuti ma-youth league uchichidzira vanhu hazvishandi. Matebwe akatena masoja akaenda divi ragezi munopera. Masoja izvi hamusati maziva kuti masoja ari kudivi ripi. Saka munhu angagwa chaichaiye asati aziva kuti masoja ari kudivi ripi. Kuaprocha masoja kana kuti kudii havasati vaziva zvavari izvozvizvi. Mukaona masoja akatena matebho akaenda divi ragezi munonyura nouyouth league wenyu. Munofanira kuziva kuti kuna vamwe vakatombonyura nouyouth league. Nyika iyi plus haisi yaMunangagwa, nyika ndeyamaZimbabwe. MaZimbabwe ndo ari kutaura kuti zvanyanya zvadhakwa. Vana vikini vachivhaya vamunosapota vanokusiyai pamhene. Mimi vanhu veZANU-PF ma-youth league mimi kuitwa ludhe wamayouth ma-15 mayouth enyu awa hazvisi kureva kuti matungamiriri vana veZimbabwe vese kana sena handidi.